Good morning, good people. Mamkase missing. Mangwanani Sis Titi, Mangwanani Ruramai, Mangwanani Evi, Rose, Maggie, Precious, Tsiedza Titi Rurunashe, Mamkase missing. Ndinoitwa Kundai. Nangoya for a few minutes, just to say a few things. I'll get right to it. Chekutanga ndoda kungotenda vese vakacontributa nezuro panyaya yechema yeSIS MELLY. Thank you all so very much. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari aramba achikuitirai zvishuwo zvemwoyo yenyu. Tinokutendai nekuchema nevanochema nekubata nemumwe wedu SIS MELLY. Thank you so very much. Itirwai zvakanaka. The second thing that I'm going to address ndechekuti pakatanga kuitwa live iyi pachida kuitwa zvema contributions. I remember very well pachibvunzwa kuti vanhu vanga vari okay here nemabhadhariro nematumiriro aizoda kuitwa mari, and vanhu mucomment section vakati tinoda kuisa yedu as diaries, tobva taitumira kamwe chete, right? Which was well in our right as my diaries to make decisions and say isusu we are opting for this. Truku opta kuti tiunganidze yedu iende. Chinhu chepfuma. Hi Gerimpaya, how are you darling? Mari yechema, sorry, not yepfuma. Haiudzirwe kunzi dai manga maita yekudai so kana kuti dai manga maita yekudai so. That is not how it works. We are diaries. We move the way we feel like we want to move. And my apologies because I'm now kumbera SIS MELLY before ndaita live e, but I feel it's necessary sometimes kuti tionesane pasina kutukana, pasina kuita sei, kuti there is no one ane page anoda kunoudzirwa zvokuita kunzi iwewe enda unoita so, contribute this money in this way. That is not how it works. Vanhu vese vane mapage pano. Ukatoenda kana kuna sis Louisa kunoti Louisa ita so page pako, trust me, she will not tolerate that. Ukaenda even kune vamwe vanhu vacho vanozviti vanachamangwiza, ukanomuti dai wadai so, unoswera wakudzwa kutukwa kwedzinza kwese kuti haundiudzire zvokuita page rangu. Hapana akamboudza SIS MELLY kuti vhura page rako, ende kana warivhura uchariita so. She opened this page. Pavakarivhura vanga vaine muono wavo for her page, and she had, hi sis Rips, good morning. Vanga vane muono wavo wanga nawo kuti pandichavhura ndoda kuti zvizofamba so. So for anyone to come and say wanga uchiita zvinhu so newe ukazoita so, zvinhu hazvifambe zvichidaro. Life does not go that way. And I am challenging anyone ari kuti ndakaisa mari pakati, mari iyoyo handina kuiona zita rangu, abva ataura. I think vanga varipo palive vakanzwa pachitaurwa kunzi musaisa mari kuaccount kwangu. I think there are two people vairamba vachiti ndaisa kwamuri, and she kept saying no, tora mari back. Mari haisi kuuya kuaccount kwangu, iri kuenda kuaccount kwaadmin. There was a reason why she does that. There is a reason why vasingade kubata mari at all mumaoko mavo, because she does not like madrama akadai so. That's why vachiti iende mumazita mevamwe vanhu. Guys, musaite kunge Melly wacho wamunenge muchituka asiri munhu asina mweya wekufema. Iwewe muso uchavingirwa nedambudziko, pray kuna Mwari wekudenga kuti uchaitawo munhu anenge SIS MELLY, who is going to have the heart that she has, achakubatsirawo mangwana. Because if our community does not have people vari willing kumirira vamwe vanhu, to stand in the gap for sisters, to stand in the gap for brothers, then we do not have a community at all. Mangwana unamate kuti iwewe pauchavingirwa nedambudziko mumba mako, hauna vanhu vari willing to put their names on the line, who are willing to put mazita avo kutukirwa dzinza rese on the line, just so you can have upenyu huri nani.
imari zhinji dzapfuura madhari, dzapfuura maoko medu. Sometimes inotouya mari iyoyo iwe usina kana pekutangira, haufe wakaibata, because you know. Ngatidzidzei kuti even tine magrudge edu, even tine maissues edu atinawo wherever, tizive time and a place for everything. There is a time and a place for everything. You come up, you say, Melly adai, Melly adai. Hasi munhu wesimbi. Hasi munhu wesimbi. She is hurting. Sometimes she hurts. Because it's not fair what you people do. Moya mutaura, azodai. Abirwa mari wacho ndiani? Who contributed mari yacho yenhamo ikabiwa? Who? Meki wacho, sis Meki wacho, vaisirwa mari, is communicating na sis Melly. Hapana kana pavaisa claim yekuti kosei mari yazo yakashota palife pakanzi pakaonzwa mari yakadai so. Musoro waitongo chadambuka nezuro holding 2 phones, imwe ndichinyora ma-updates kuti mari yaiswa pakati, mari yasvika pakati, ndomhanya ndonocheka ezvinezvo yapakati, ndonoisa update pagroup. Hapana Melly apa akabata mari. Mari haina kutombobvira yaenda mumaoko maMelly. It was in my hands. Ichibva kwandiri ikaenda straight kuna sis Meki. Mungontaro tanzi mari payakabatwa vanozoda kutora mari imwe yefuel. Mari yefuel iri kufambiswa nefuel yekupi ichienda kupi? Tisadaro ruvengo rwacho rusingaperi. People want to keep holding on to zvinhu. Aizoita zvakadai. Zvipi zvisingaperi? Let who is without sin cast the first stone. Asina kumbobvira ita chakashata mupenyu chamuramba muchibatirira kuti ndakazodai so what? Imimi vatsvene, imimi muri perfect. Why are you not doing zvinhu zvacho zvakanaka? Zvine mabasa anooneka. Chii chamuri kuita chine mabasa anooneka? Mwari ngavatitire nyasha. Vadikani, Mwari ngavatitire nyasha dzekugona kungoziva. Do not break a person's spirit. Musaorese moyo yevanhu, musaorese moyo yemunhu who's trying to make a difference in a community and in a world that is so dark. We have seen lives change on these platforms. We have seen lives change kune nzvimbo dzakasiyana simply because there is one person who has decided to take a stand and say, pane munhu arwara, ndichamira, pane munhu adai so, ndichaita chakati. And you want to come and break that. And you see certain people going, support, seka kuti, wagona endo unotuka wena, ende zvituko zvako endo wakapenga wena. Are you joking? You're supporting the work of the devil. Mabasa Satan, because the devil is the only one who comes to steal, kill, and destroy. Satan adikuona pane chakanaka. Satan adikuona paiswa chiedza muupenyu hwevanhu. People's lives are being changed on this platform. Vanhu vari kuitirwa zvakanaka through this platform. Who even remembers nyaya yauya anonzi ani Jesse? Jesse akauya achita sei on this platform? Chii chakaitirwa Jesse? Now Jesse is living her life. No one has ever come to say, saka zvakadai. It's only people that are against kuporeswa kwevamwe vanhu. Who is the devil? Ndiye Satan. Because Satan chake kuuraya. Paafunga kuti aruda kuuraya, iwe ukauya ukaisa chiedza ukaisa upenyu pamunhu iyeye, the devil says no, because their plan was to kill that person. Obvisa chimwe chinhu apart yanga yaiswa naMwari kunzi kana upenyu hwaJesu hwanga uchazoisa chiedza pakadai so muupenyu. Satan oyo achida kuuraya upenyu hwaJesu iyeye. And then there are people that want to help Jesse. Kuti Jesse aita upenyu hwakanaka. And you come with your negativity. You come with your bad talk. You want to destroy not just Jesse's life. You're also destroying upenyu wemunhu a contributor. You're destroying upenyu wemunhu arikubata even arikuunganidza kuti mari iyo ibude. How many times have we seen my platforms? Ekuti not even my platforms, even inini chai. Ndikauya ndikamira panapa ndikati, guys, tiri kumbira rubatsiro rwakadai.
mari yacho haifa yakabuda. Unless if SIS MELLY Eva Mbune comes herself, wotsanangura problem, vanhu vochitanga kucontributor. Why? Because she's the one who is carrying that blessing per platform panapa. That is what the devil is trying to kill in Melly. That is what the devil is trying to destroy through this platform. Kuda kuunza in this platform kuti Melly hafe akafana kubatsira vanhu. And the devil, you are a liar, I tell you. The devil is a liar. Mari dzese tinenge tine marecords. Call out whatever situation that you want, and we will bring the proof. We will bring the records. Nevanhu vacho vakatumira, nemusi wavakatumira, nenguva yavakatumira. There are people that even sent after Tavara live. Mari idzodzo wandzingoripo dziri kureflect. Be very careful of supporting the devil's plan for someone's life. Uchiomberera maoko zvinhu zvisina basa. You go there, you're clapping hands, you're like, ende munogona kutuka. What is kutuka? Who do you think asingagoni kutuka pasirino? But we are all out here praying, asking God to make us better people. God's ministry shall never ever be stopped by someone who is sitting out there achiplana nekuplota kuti nasi ndoita sei, nasi ndorwadzisa kuti chii. We will never ever stop. Good will never ever stop being done because someone is out there barking. Kuhukura, kuhukura. That is what people are doing. Kuhukura. We are a whole movement. Musucha muka SIS MELLY vakaneta, mweya wavo wakadzikisirwa. Trust me, there are 1 billion people around her that will hold her hand. There is not a day ravakamboya vachiti ndikuda kutoti mutonditenda kuti ndakaitira ningi naningi. We come here, musafunge kuti kana tava tiri maadmin tichiti toda kuvaitira chakuti appreciation, it's her idea. No, not even. Kuita uroi wokuda kuuya kuzoshandiswa naSatan, kuvhuma kushandiswa naSatan, clapping hands and saying mari yabiwa. Which money? Which money yabiwa? There are people that send maridzi vachitaura kuti I want to be anonymous. And sikuda kuzikano. We had to go against that today and say mazita tukumabudisa ari zvahari. There are people that are giving, not kuti vaonekwe kuti nasi ndione ndabvisa mari yakati, ndione pane vanobvisa every single movie yaitwa pakanzi pari kuda mari yechakati, unomona abvisa. Mangwana musafunge kuti pakauya mumwe futi achitaura kuti ndoda kubatsirwa, vanhu vanoti itaneta kuramba tichingopa. People still give. I have Charlotte who comes inbox kwangu wekuti she is a grown woman. She comes inbox kwangu hatodiwo kutozikano, asantaura kuti ndichabvisa pese, even pakanzi parobviswa imwe nhasi anohave to mangwana obvisa futi mangwana. Every single fundraising yaitwa, people that will not tire, that have made this their ministry, that have made this how they want to talk to God. So I'm just here to tell someone out there kuti mangwana kana zvazokuvira, zvazokuvingira, uchada mumwe munhu achamira kuside kwako. You are going to need someone like SIS MELLY who is going to stand in the gap for you. Nasi ndaquestiona zvakawanda. I questioned ndikati, why am I doing this? I saw my name rakaiswa kuma platform. My goodness me. Mwari ngavatiitire nyasha. Hurt people hurt other people. Whatever pain that you all are going through out there,
muporeswe nezita raJesu. I know I should not have addressed them. I know I should not have, but ndabatikana. People don't even know kuti nguva dzamamuka muchindifonera inguvai muchinetseka nakuti havasati vabatika. Ndoda kuti ndione kuti mari tiitumire so vaiwane so. Mukandifonera muchiti pakati peusiku muchifunga kuti ndikushaya ndoita sei kuti mari iyi vaisevhe. They don't know that, SIS MELLY. Matondimutsa ndakazvirarira. Imi muchitoshaya hope because of SIS MELLY's situation. Mukati ndikufunga kuti zvezororo so ndidai so. That's a good idea. You are not sleeping. You, imini SIS MELLY, amuskurara. This is not nice at all. Makaita fundraising mukapedza dai muri mumwe makati mari yavo yakakwana tikatoisaka extra pamusoro aiwa yakakwana. Imimi chai mukatoisa yenyu 10 pamusoro. Dai mapedzera ipapo mumati zvakwana takavaitira. But after that mashaya hope mukatanga kufunga ndoita sei so kuti zororo ikwanise kutiitira. These people don't know what you do in the background. It is my prayer today kuti wese that stands against your name, SIS MELLY, everyone that stands against God's work through you, let the Holy Spirit speak on your behalf. Let the Holy Spirit speak on your behalf in places dzinotaurwa zita renyu zvakaipa. Pese panotaurwa madiaries. Those that contribute diaries, vanocontributa mari, vanocontributa through prayer, diaries, vanocontributa even through comment section. You guys make this platform what it is today. Pese panotaurwa mazita enyu. Moto. God's ministry shall not be stopped. The devil shall not succeed in breaking this ministry. This is not right. Toda kungotenda vese vakacontributa. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Vese vakatambanudza maoko avo. Vese vakaisa munamato. We love you. God bless you for us. Simudzirwa imuitire zvakanaka. Tirambe chingonamatira SIS MELLY. Program yese ifambiswe mune zvakanaka. Thank you all so much for coming through. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Have a good day, guys.